akangotanga kanda manapasi. Akatanga kukanda manapasi ndi? No. Pa akatanga kurwara. Akangotanga kukanda manapasi. Kukanda manapasi ezi nukuti kubva pa imanje? Anga kambata mmaoko. Obva amukanda pasi. Amukanda pasi ndakabva ndangoona kunga mwana wewe. Kuti ndichikwanisa kumubata ndisakwanisa kumubata bhozi ndakuta nezvimwana. Saka paakangobva pamba akabva angotanga kuenda mumapini akubvisa hembe. Achibvisa hembe akamuona akasunga jira reredhi akaisa zvimabhandi. Saka akabva achindiudza kuti ndaona munin'ina wenyu uku. Saka ini ndauzoona ndakabva ndangobatikana. Ndakabva ndashaya kuti ndofonera ani. Ndakafonera hanzvadzi yangu. Hanzvadzi yangu akanditi hazvo ikoko inini handinei nazvo. Ndikonsetrate nezvemhuri yangu. Ndati hamhino ini handichasiyi. Saka ndiri kumba kudaro. Ndakabva ndafonera vatinoti ameguru. Vakasara pavana amai vedu vachishayika. Ameguru vangu vakati kuuya ikoko isu hatisi kukwanisa. Iwe unochikwanisa kwira uye nemunhu wako kuna. Ndibva ndati ini zvaizvozvi ndiri bhizi ndine vana ndine mhuri saka kuuya handisi kukwanisa. Zvikanzi namama vakanga tiri kukwanisa kuuya chigara ikoko nemunhu wako murapisa. Zveshuwa ndakatambudzika ndichifamba. Kufamba kwandaiita ndaida kutsvaga rubatsiro remunhu wangu. Saka ndine mukadzi wandakasangana naye. Anoziva nezvamadzibaba. Madzibaba anoresti. Ndiye wandakasangana nezvikanzi chii chikuitika ndibva ndamutsanangura bhonzai munhu aigara achingoshungurudzika ndichingochera. Ndibva ndamutsanangura kuti munhu wangu akurwara zvakamira zvakadai zvakadai. Munin'ina wayo ndiani uyu? Uyu handinayo. Ndiye wandauya naye panapa nhasi. Zvikanzi wafamba naye here? Ndakati ndafamba mese zvarani. Ndine namba dzandinadzo. Ukakwanisa kutaura namadzibaba avo vanokwanisa kukubatsira, vabatsira vanhu vakawanda. Ndakati ungaite basa. Zvishuwa akandipa nhamba dzedzii. Ndakafona musi wekutanga. Madzibaba akanditi kana muchikwanisa kuuya munhu uya ndokupai madirections. Ini ndokugara kumarondera. Zvishuwa ndakabva ndakwira ndibva ndauya. Ndakaya naye ndega munin'ina wangu ndamusiya ndayanika mwana. Madzibaba obva aondipawo zvavakandipa. Zvikanzi ndiye munoshandisa. Ndobva ndashandisa ndoda kuti munin'ina wangu akwanise kudzoka pamba. Haana kudzoka. Kana musi adzoke pamba mbotaura kuti angasadzoke pamba nekuda kwechikwanzara. Angasadzoke pamba nekuda kwekurwara. Airasika njere. Mwana wakanga ane mwedzi paakatanga kurwara. Mwana wake aro? Ndine maoko. Ndiye uyu? Ndiye wandakabata maoko. Saka ndashandisa zvandakashandisa. Madzibaba anditi kana zvaramba izvi zvandakupai munodzoka zvekare. Tombotirai kutike chituru. Zveshuwa ini ndaishandisawo ndine belief yekuti ingadai zvakaita munin'ina wangu akaita sei? Akapora. Akapora akadzoka pamba. Ndibva ndashandisa zvinombondiitira. Ndakabva ndadzoka kutike chituru. Ndadzoka madzibaba anoresta wakabva wandipa zvakandipa futi. Ndibva ndadzokera ndibva ndanoshandisa. Ndashandisa panomboita 1 week. Ndibva ndangonzwa kuti munoita muna pazamazama. Pano muna pazamazama zvikanzi ei. Ndakati anga achiita nezvi zvikanzi patemaita muna anga akagara. But anenge akuita zviri nani. Asi tachikota sei kutaura naye semunhu anga asingasvipike padhuze. Ndobva ndati oraiti. Nguva iyo ndakabva ndati mwana wangu musandibva ndamhanya kwazamazama. Pandanosvika zvishoma ini ndakaona wakagara. Muna kuti uya utore chi mwana wako. Paakangondita sachona ndichisimudza mwana chichi autore mwana. Akabva arakidza semunhu akunzwisisa obva yabva atora chi. Mwana. Panguva iyo ndakabva ndakumbira vanhu vangu varipo kumashopsi panhu vandati ndakumbira mundibatsire kubata chi ndaenda naye kuma. Ndibva ndamubata ndibva ndaenda naye kuma. Zvishuwa kuma ndakabva ndafona kuno madzibaba. Madzibaba munin'ina wangu ndamuwana but haasati aita raiti. Zvikanzi madzibaba kana muchikwanisa kwirai naye muuye naye kuno kundimubatsire. Zvishuwa ndakabva ndakwira ndibva ndauya kuno nemunin'ina wangu obva abatsirwa. Abatsirwawo kusvika nhasi. Ndikuona zvaane chinji munin'ina wangu zvishuwa akabatsirwa kusvika nhasiwo akuti ndakati kuti gesa mwana ndotora mwana ogezesa ndakati chinja mwana pamba anhuva mwana wako chinja pamba. Muri kuti here munin'ina wenyu pane zvinhu zvaaiita zvekuti anga asingakwanisa because inini as I can see ndikuona ari munhu akadzikama munhu anonzwisisa anokwanisa kutaura anything. Izvezvi kutaura anotaura but panguva yachona iyoyo yaairwara. Kana kugara kwatakaita muno munofunga
I told the judge to the judge to Sunga Mauka and Makumbo Jazzigan, and that's not about the gamma manager who do better than my name. Chibaway of Kamuriko. Chicha eating a parish of moons with sister and Papa Painter quiet in the good moods in my pain. Ah, in the land, can you see a lot of zeal? Uh huh. Uh huh. What's a man of mine? We saw the cool penga quite to quit, I say. Ah, and the other name is Sis. And then I think it was all the Jesus I eat. Already? Sham, sorry. Saka, what did Monica's penga man's mama? Anangash is Zia, they would see punish you eatica, and I would see Anangash go to Murima, like my sister is explaining here. Mongana, I just had a little water. Ah, Jumbo Zio, Jichika. You got a Jizion and all. Mumwara anjuta zvira chotitika nenzira road ne road chekuti kana wangano ta munhu ndiwo kati kuti pane gacho anjuta ziva cause kune munhu kuti munhu akapenga kuno mba kune kuti kakamubata kuti nguwa yakasaka ziva mba tendera kuatira kumbana nase cause kunge kuti anjuta tataka nenzira sanga chichoenda ehe kuma gadzirwa ngakati kwa mai mai vakati gadzirwa mai gadzirwa nani vanga vakati gadzirwa chena ndo zvavo namjuta ndo zvavo kuno romba chopana ndarumune kazvibereka vanda vaudza ndanza dzenya kana romba ndiwo anza dzinza zvakazvikanzi zvakazvikanzi kaudza siva cho. All right. Now the road that I would have got. Saying it again, but the cool one under the Yacho from Shungayaki and Gana. Dunyanga. Those in Shagata, the Vatas, Shagata, no nukuti. Zandera Bassi and Wooden under the Tatarusa. All right, all right. Some goes and Vataka took a cover at Chaka and would live render and live Yaki. Some got this a great and a Godzilla. They got a great and gary more than Mapanga and the other 21 powers. Right. The one that got the 21 powers and the Maya was soon go Congovari. The two moon got the moon, Arkwanengara, Pilgwanengari. Because of Murugu of Yakwanengwa, Arkwanengwanengari. Jadim nine when everyone goes, and then Mutatniga Ping. Jadim Shunga when the shells were the same, the shells of the moon, when I take and get responses between Nagana and Romba. Sandunia gets up, but I would take Vakanum was the second Romba. So I don't know about it is easy. The guy does that to be the one. And as you should have done to even. You just come on. The guy does that in progress. This is my business. I am now Asian. That's the end of the season. Don't you come to the market? I will tell you. Roger, could I marry you? I'm not going to want to go to the house. All right. Uh-huh. My sisters. Saka is concerned that the new year kaita miscarriage will put our sister paying game money now in your money. Uncadima sang and I of Chicha Mogul of Fungapit. Ini jambo kwa kuga kujia hapa. Kati kutitisha sanga na ndifungi. Nungudu kutu iye haka kwa nisa. Kuda kukura ya mwono wame wake. Haka jarona ame wake na babu wake. Haizi na yukuda nzi vakasi ya nwa beregi. Ame wa mwichete. Babu wa mwichete. Asa haka saruza uumba kumbira mwono wame wake. Shokamu fano nungu ni mimi. Acha wana utukune uwe sharamba acha fabato wa imi. Saka inja ndungu shura njuti mazibaba. Shall I go to our doctor and I should not do the love in the command? Okay. Eh, when I watched her go there to send her and she couldn't see the stage. All right. I sent a new poverty and I was a cancer, Mats Baba Gathers of Jaffe. I am Gaffish. Look at your tickets, which is it to pay up? Uh huh. Eh. I told you, as well, my shocking pencil. In the woman's shocking pencil. Sekutera chao, kumbiro chao kwa njiri. Ndoza njino ita. Sekuchema kwa lachima kutawa kubiri senda. Ndoza kubiri senda. Asi nja gaza shamimuroi. Shamimuroi anja gadzira yi shamimuroi kutia ndzazi yi nduvida panako. Andi kwa nzo kuti iwe nduwa kwa siku wati ya ndia wete kubiri senda. Ndazi nambi ya faiko kwa hati. Ito ya inuita saa inashika panako. Ndukutu ya tashika panako wa shiku orungo nora. Zaka ita zo so chitachiti taulia. Ndiji gara na ipasa. Tashika panako gara na ipasa. Ndineza nduku gaza shamimuroi kutu. Achavacha ina ipa nakara. Pacha pana gara pano mukira pana ndo vana munzo kuti zvokere zvazvinana matu. Zvazvina matu ndoita kuti ayana nini anza ne hama dzaki nanzo dzakadzi. Ande ayana nini vangu kune kupesana pesana marudzi. Ndako wasungaidza kuti ro. Iwo rufunga kuti iwo kuti ndirete go kuti senga ndati muraye asi chikuridzo chato kuridza ndeche kuti nani kwaso ndiwa ora rezvo. Asi nayo mbedo ndoda kuti kandi kuti vaende vawira nasungane pachavo nezvakaita kwaso rubuditsira zvake kuti musha mutsarume zvichidaro. Ndoti mangwana zvinoita ndamudzuka kukura chaizvo. That's sorted. Thank you so much, Sekuru Mazibaba Norris.